amai. Chii chandiri kuona ichi? Ukunyazona chigona ya amai. Chii chandiri kuona ichi Siparo? Ndina kana ndikumbona mumbonyazona chimi mama. Iwe Siparo wakazviudzwa nani kuti iwewe unoitisa munhu mimba ndisingazive ini? Amai. Pane ndoti pakuitisa mimba amai ndokuudza ya amai muchiona zvichibuda here zvona ya amai. Ina handini zvokuovharaitwa newe. Uri mwana mudiki chaizvo iwewe. Rojoko akanditsvaga ina akati mama ndakuda kuitisa mukadzi mimba. Ndikati haleluya. Robi akati ndakuitisa mukadzi mimba. Ndikati wo makasa chimbomira. Juliana akataura the same. Akauya akati mama ndakuda kuita mimba. Ndikamutaura kuti 3 months mira. Imimi yazvinezvi maakuita madiro aJochina. Iye zvinezvi handisi kurara inini. Ndiri kurara ndichisvipa inini. Usiku hwese ndinoita chirunguriro. Ndinodzorongwa inini. Ndichidzorongwa inini. Ndiri kutadza kurara mumba. Ndikushaya kuti chii chiri kundidai. Handisi kukwanisa kurara inini ndichingosvipa mate chete. Miri wangu uri wiki. I'm feeling like pregnant. Ndiri kusemeswa nezvinhu zvese zvandiri kuona munyika muno. Zvinondiafekta mani izvi. Ndinoafektwa inini. This is nonsense. Akakuudza kuti munoita mimba ndisingazive ndiani. Iwewe mutorwa iwewe. Unofanirwa kuziva mutemo mumusha. Kana wapinda mumusha mevanhu unofanirwa kuziva mutemo mumusha. Kuendaita sei amai? Uyu murume wangu akaroora zvamunoziva. Ndofanira kuita zvaanenge andiudza. Ndoramba here bonde iye ari murume wangu. Ndiye muridzi wemusha uno. Safurira mwana wangu uri kunzwa. Uri kunzwa here? Saka nemudangura mutemo pamusha pangu pano. Nonsense man. Asi naye amai. Tinoda kunyatsokubvunza imi mamai. Pamukatibereka tiri 6. Maitanga here mambonosuma kuna amwene venyu. Mambovatsanangurira kuti ndakuda kuita pamuviri. Shut up! Nonsense! Rubbish! That's my new style. I'm the boss here. I do what I want with my kids. I don't want to see this again. That's what you are in.